Tinokukwazisai muri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva, ndofunga mungangoshamisika kuti chiko chakabatwa ichi imambairai. Tiri kuno kwaMutoko, kumabuja, kunorira fene, kunorimwa mapuno nemambaira. Zvakawanda zvinowanika kuno. Ukaenda panonzi palotapo, manachisi haapere, mabhanana haapere. Kana yakwana nguva yemango, chiregedzai henyu ndinyarare. Zvisinei zvandiri kutaura hazvina chekuita nenhau yatiinayo muzuva ranhasi. Nhau yatiinayo kandee mwana kana kuti akabhinywa nababa vake chaivo vakamuzvara. Naizvozvo toda kuti tinzwe kuna mama kuti nhau iyi yakamira sei. Nhau iyi mwana uyu akabarwa nababa wake. Baba wake wakanga wachigara naye, ambuya wake wakafa. Zvakafa ambuya wake waimuti endobirare kwatete uchiuya kumba kwangu uchindibikira. Saka mwana uyu paenda kobikira, baba wake wakavwa achichanzaona mukadzi wokuita mukadzi, wakumutora kuenda naye pabonde. Yazoenda kucheche wanhu, nyaya iyi wainzwa kuti ndio zviri kuitika. Muprofita aprofita kuti panapa pane munhu abvisa mimba. Saka ndiani munhu uyu? Zvikanzi enda inowasikana uku, uyu vabuda zvikanzi ndini ndakabarwa nababa wangu ari kundiita mukadzi. Zvikanzi unonzi ani? Zvikanzi Nyasha Kativhu. Zvikanzi zvawakaitiwa. Zvikanzi baba ochiendewa nopolisi, yakabva yatora yomumaraini vaya kumusunga, yauya yasvika paMutoko. Nyaya iyi mwana mazuva kutanga akanga asingataure ba, akanzi Nyasha ukandotaura tokutema, usataure bana teta wakuda kurowa Nyasha. Saka Nyasha uyu ndakazomupuhwa achiuya achifambawo mumaraini kuti azoone kusvika kuti asvike kumba kwangu. Ainzi Nyasha, endaonzwe kuti zvii zviri kuitika pamberi pokuti baba wako kana wachinge wamukoti uchataura uchiti. Wazosvika Nyasha akubvunzira, Nyasha tinepoti zvakaita sei nababa wako? Zvikanzi baba wangu wakagara neni, waindiita mukadzi kakawanda kuti zvizobude zvakabudira kucheche. Ndiko kwakuchinzi alright mazuva kutanga. Musi wechipiri waenda futi kukoti, wechitatu tetevhu watenga roya ndokutengera Nyasha. Vapinda mukoti noroya Nyasha. Musi wekutanga akanzidzoka magetsi hakuna. Musi wechipiri vazosvika kumusi wa24 June, vazosvika vanzi Nyasha tinepoti zvakauya sei? Zvikanzi ndio zvababa wakandibata, zvakazobudira kucheche. Mabudiro zvakaita kucheche ndiyayo kuti wakanga wachindiita mukadzi mazuva rese, saka ndakazozvitaura. Ndiko uchinzora ichidzoka ikumba vagara mwedzi isina kutongwa. Ipo yazoenda nhasi ndipo yasvika ichinzi mande iyoyo ichinzi zvohora tainzwa nyaya yako, unozouya Nyasha taura tinzwe. Nyasha otaura, Nyasha nyaya yako baba wako wakakuita sei? Zvikanzi baba wangu wakandiita mukadzi. Zvikanzi wasi wamai vako here wakafurirana namaprofita? Zvikanzi aiwa. Zvikanzi ko iwe kuti uzoziva kuti baba wako vari kukuita mukadzi uchidza kutaura kuno vanhu sei? Zvikanzi nini ndaitya kutemiwa, baba wangu wakanga wanditi vanonditema, iyo zvawakandirova nzeve iyi hainzweba. Zvikanzi alright. Saka wambomubvunza wachimubvunza yakawandisa mwana uyu, zvokuti kana roya racho razunza musoro PP vazopindura. Zvikanzi iwe Nyasha wakanga uchiti baba vako kuti vazokubate iwe wakanga wawirirana nawo. Zvikanzi mwana uyu azinge atendererowo musoro. Zvikanzi ehe nomwana ndio zvakaitika. Zvikanzi alright. Saka Nyasha chiendako, nyaya yako yapera, kwasarira baba wako munozouya musi wa7. Ndio maimiriro yaita nyaya yaNyasha. Saka ipo tawo kuona iwo parodhi muchimira muchitaura nevamwe, tava tandoti rekai tiitaurewo nyaya iyi iri kutinetsa muno. Saka kunzi baba wake vazodzoka, tingati nyaya yapera here kana kuti nyaya iri kuenderera mberi? Nyaya ikuenderera mberi, asi maonero kuti kuna Nyasha yanzi yapera. Saka zvakaoma. Ndi baba vake chaivo? Baba wake chaivo kutobereka, ndiye mwana wokutotanga wokutotumbura baba wache. Ko amai vari kupi? Amai nababa wavo vakasiyana. Baba wavo wati ndipe mwana wangu andichengetewe nomumweba. Amai wavo wanga wachigere, wambuyo wakazvara murume. Ndonhau iri pano kamhuri yeZimbabwe. Ndofunga muri kuzvinzwira zviri kutaurwa. Nyasha ane makore mangani? Nyasha ano 19.
aha. Saka pari zvino takuda kuti titaure naNyasha, asi sezvo muchiziva imimi nyangwe zvazvo Nyasha ane 19 years hazvizomuitire zvakanaka. Tichamuvhara uso hwake tinzwe nhau yake kuti anenge achiti chii, timbokurukura naye Nyasha tinzwe kuti nhau iyi ari kuti kudini nayo. Asi mubvunzo unongova umwe chete wokuti whether kudanana kana kusadanana zvingaite here kuti baba nemwana, kana koti ikati manga muchidanana here, hongu kana vangu vachidanana kungava kudanana, asika haudanani nemwana wako. Naizvozvo regai timbokurukura naNyasha tinzwe kuti zvakamira sei, nekuti nyaya dzakadai so ndiri kuudzwa kuti dzakazara muno mamutoko, ende vanhu vari kungoramba vachisiya zvakadaro zvichienderera mberi. Nyasha, ichokwadi here kuti iwewe baba vako vaikuita mukadzi? Iyo vakandidhonza vandiendesa mumba, vandidaidza ini kana zvino vanamira pamusoro pomupanzi, vandidhonza vandiisa vandirarisa pamubhedha pavasina kupfeka vovhara dhoo. Kwaiwo sei usina kutizawo? Ivo vaita zvekundidhonza, hanzi machino hanzi ukaita noise ndokuvaona kutemwa nedemo. Okay, saka waitya kuti ndogona kutemwa nedemo. Saka zvinhu izvi vakazviita kangani newe? Kakawanda. Vaizviita vanhu vese vari kupi? Tete wangu havanye distance yechinenguri nguri pana pane dzimba dzipane next door pachona. Ndo panogara tete? Hanzvadzi yababa? Saka iwo unomboedzawo kuudza tete here? Wazozvinzwira uchechi. Tete wakazozvinzwira uchechi, vaisazviziva? Okay. Saka zvaane nguva yakakura sei? Zvakatanga rini izvi? Iye ndizvo une makore mangani? Ndine 19 years. Saka zvakatanga une makore mangani? Ndine 17. Une 17. Saka ipapo ongo kangoichengeta hako iri secret yako. Zvochidai pasina kuchechi kwamazoenda zvichitanga kutaurwa, nyaya yayo waitongoramba wakanyararaka. Ndonhau yatinayo kamuri yeZimbabwe, ndofunga muri kunzwa zvokutaurwa nemwana, ende kana ari mubereki zvichokwadi mubereki anotyisa. Haungapedzisere waripotera baba vako, nekuti dzimwe nguva unenge uchingotyirawo upenyu hwako kuti handizozive kuti zvinopera sei. Imi mama mune ukama here naye mwana uyu? Handina. Zvakamira sei? Maziva sei nyaya iyi? Nyaya iyi ndakaiziva through police. Ndiye akandipoti ndimuchengete chifanira kuferefeta nyaya iyi ichitongwa. Saka matongerwo ayaziitwa ndo asina kukunakidzai? Yandirwadza, ndaendawo kutetekera nyasi nyaya yacho yandirwadza. Kuti mwana uyu pane pekuti pipi anopindira mwana akutomubvunzawo futi mubvunzo. Wokumubvunza kuti saka iwewe ipo wakanga waenda kuchipatara. Mwana ndakampuwa nopolisi pandakugara naye. Ndio magariro andakaita nemwana uyu. Zvokuti pamwe kana amai vake vazoya vakatenda kuti mwana wavo vachatora here kana kuti vachaita sei, chanzwa polisi kuti chaita sei. Mama vako vari kupiwo? Village 6 Nyamzizi. Nyamzizi kuvillage 6. Kosi ongo usingagari namama, asi baba ndo akati ndochengeta? Iyo wakatiwa ndichengete mwana namama. Vanochengeta vega? Apa ndo machengetero ava akuita? Makadini muri yeZimbabwe, tinotenda weDreamers Media wasvika munzvimbo ino yemutoko. Tinoda kutenda ino iwadi 11. Tiri kushungurudzika nenyaya dziri kuramba dzichitenderera dziri kuitika. Ichokwadi kuti vana vari kurepwa, vanhu vanotya kuburitsa chokwadi pachena. Vamwe vacho vanogona kunge vari vehukama, vamwe vari vavakidzani. Ichokwadi muri yeZimbabwe, tinoshungurudzika nezviri kuitwa. Tinoda kutenda Dreamers Media
nekusvika kwawaita nzvimbo ino yomutoko. Tinoda kukutendai, rambai muchitisimudzira Zimbabwe, tibatsirei vanhu vasununguke kutaura kana vana vachinge varepwa. Tinotenda ipapo ichokwadi, nokuti izvozvo kukoti uko kupo takaenda pane umwe futi mwana ainzi ane 11 years, musikana aitaura kuti ndakarepwa nasekuru. Mwana uyu tikabva pano tinoenda ngetaakaenda kumadawa ndiko kwawo, takaenda nopachikoro pamutoko hayapo ndo patenge tiri. Akasvika mwana uyu akataura, mukoti akasvika kupachura zvima earphones izvo anomisa izvo ari kurumu kwachega achitaura kuti ndizvo zvandaitiwa nasekuru awa ndiwo akandirepa. Asi wakazodzoka wonzipo, wakadzoka kokoti kwechitu zvikanzi kwai hapana nyaya, endai nkumba wanyanyakuita varume wairi. Vanhu wakachema wabereki womwana ipapo. Nyaya yakati hwadzo futi kana ipapo, saka ndiwo mahwadzike hwandanditiona nyasi. Wainzoita vairi, angadana nevanhu vairi mwana wacho. Akati danena sekuru vadana nomumwe mwana yaakadana naye, saka wese vanhu akati wese wakandibata. Apa ine 11 years. Apa i-under age. Saka vese vaifana kusungwazvo. Wakanzi kwai baba kutaura kuti aidodanana nawo. Nyaya iyoyo kana womusangano mukabata womusangano weofisi yomutoko wakahwadzikwa nayo, wari kuiziva, vakuru wacho vari kutoiziva. Pane anga aripo anonyatsa kuzikana ndishaireti dandara. Wakatoiti dai yadzokera futi mukoti, saka ndinozoziva kuti yakadzokerewa here. Pano roya riripo rinonzi Rasa ndiye iri kupinda nonyaya idzodzo. Aiwa, tinotenda tinotenda zvikuru nekonseni yamuinayo kune vana vachiri kukura, kuti vana vanoda kuchengetedzwa, vana vanoda protection kubva kune vese vanenge vachiita zvisiri pamutemo. Ndo nauya tinayo kamuri yeZimbabwe, tonga itinzwe. Ndizvo here kuti mubereki nyangwe mwana wako akanaka sei upedzisire wakudana nemwana wako wakazvara iwewe? Endi nhau dzakadai so dzinonetsa. Tiri kunzwa kuti dzakazara muno mamutoko, wozoona munhu iyeye achingofamba hake pasina zvaanenge aitwa. Mwari pindirai, Mwari pindirai. Vemataredzi mhosva, ndizvo here kuti munotsvaga kuti vanhu vakadanana here kana kuti havana, iye ari baba nemwana? Zvinomboda makwesenzi here izvozvo? Ameno ndo nhau yacho yatanga tiinayo muri yeZimbabwe. Tonga itinzwe, munoti kudiniwo nayo. Andrew Neshamba rikava zita rangu. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.